paita lighter. La la la, la la la. Mandira ndo quit, never not. You got me feeling like a pelela. Hello, hello, why you find out who the main box of my hand? Hello, hello, why you find out who the box of my hand? Pakati pedu pane achalusa, pana achachema kuti maiwe. Ikakoka mutamera kenyuka, pana achachema. Kusiana ndina wana chiri impossible. Impossible, impossible. Mumwe wangu ndiri comfortable. Kurikurira mumusoro kungeretia. Ndino kusuwa ndosakanda kunyorera nzi. Nyanza mashibuda Senyu munotega 2 minutes penyu shkuru agapasa Negute Sapesa nizisa Tori Moya ni kuchone Ndone kukuchone Angatore ya siti nondanana Inini nemudiwa wangu tinonzanana Ukasoti wona Tichila sana aiwa uno shamisika uno Zvinogona kunge zvakarambaraste Yeah, yeah, yeah This year, zvichaita jet